Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 kudai kusangana zvakare pano patichikachi MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Kana kachinge kari kutanga kako kusvika pano patichikachi MTV ndokumbira kuti usiye wa subscriber usazokanganwe kulike pamwe chete nekushare. Right, nyaya yangu ndadzoka zvakare zuva ranhasi pamambo nyashanu apo patiri kuda kuti timbonzwe kuti zviri kufamba sei. Ininiwo sa DJ ndiri kunzwa pane vamwe vanhu vari kudzoka kuma inbox kwangu wakitaura kuti mukoma T1 tinotenda nekuda kwa chiremba wamakatipa zvinhu zvedu zviri kufamba, matestimony tiri kumaona. Saka ndadzoka zvakare kuti timboti kurukurei zvishoma nachiremba. Mambo nyashanu makadii? Tinofara makadii zvenyu? Aiwa, tinofara zvikuru. Ari sei mabasa? Mabasa ndiwo amuri kungoona sezvo masvika muchingoona kuti vanhu vakamirira ichokwadi kubatsirwa nachiremba. Ichokwadi. Ndiwo atina wai. Aiwa, ndinotenda zvikuru. Right, pandiri kuda kuti ndisvike mambo nyashanu ndipekuti so ndiri kutarisa inini mukufamba kwandiri kuita kubva pandakatanga kusvika panapa ndiri kuona kuti imimi muri chiremba akasiyana nevamwe vana chiremba, nekuti ndiri kuona matestimony akati wandei like regai ndidzokere panyaya yangu. Pane vamwe vanhu vakauya kwamuri wainetseka mumusha vengi vakanga vaine tsvimbo yairara nevana pamba. So vanhu ivavo vakadzoka kwandiri vachiti tinotenda zvikuru nachiremba wamakatiratidza basa redu rakabatwa zvakanaka, zvakare taakugara zvakanaka. Saka munonzwawo sei imimi muri mubati webasa muchinzwa vanhu vachitaura zvakadaro? Ndinoda kungotenda Mwari sebasa risingaitwi nenyama. Asi chandinofara nacho ndechekuti ini changu kurapa vanhu. Kana ndarapa vanhu vanodzokera kudzimba dzavo. Ini ndinotarisira kazhinji kuti kana munhu akarapwa sekutsanangura kwandakaita kubva pakutanga kuti hauyi wakadaro wodzokera wakadaro. Saka semawira anoita vanhu vazhinji ndichitonzwawo nemi saizvozvo ndo mawira zvinongoitawo munzeve mangu. Vazhinji vanotofonawo vachiti mambo toda kungotenda dambudziko rakanga rakadai richibata pakati pemhuri kana ranga richibata pandiri aiwa ndinotenda Mwari nekuti panguva ino zvinhu zvakufamba zvakanaka, tasunungukawo zvinhu zvedu zvakutiitira zvakanaka. Saka ndinongoti kubata kwaMwari kuripo, kubata kwaMwari kucharamba kuripo, ende ndicharamba ndakavimba naMwari pabasa irori. Zvichida pamwe ndo musiyano unogona kunga uripo pakati pevamwe vanoitawo zvandinoita, nekuti vamwe hatizonzwiwo kudzoka kwevanhu vachiuya vachizopupura kusunungurwa kana kurapika kwavo. Ndizvozvo. Aiwa, ndinotenda mambo nekubata kwakanaka. Right, ndoda kumbodzoka ndichizotarisa kuti handina kuzokwanisa kunge ndichizokubvunzai kuti pamunenge muchibatsira vanhu apa mambo nyashanu mune mazuva here amunoti musi wakati ndinobatsira, musi wakati handibatsiri, musi wakati ndinobatsira? Mazuva enyu akamira sei pamunenge muchiita basa raMwari? Mubvunzo wenyu wakanaka zvikuru. Pakubatsira kwangu zvandinoita kazhinji kubva musi wesvondo kusvika musi wechishanu nguva zhinji ndinenge ndichiita basa. Asi maitira atinoita manje ndezvekuti nokuda kwekuwanda kunenge kuchiita vanhu taakuita zvokuti dzimwe nguva munhu unofanira kupuwa nguva nezuva rako ronofanira kuuya kuti ukwanise kubatsirika zvakadini zvakasununguka. Nekuda kwekuti vanhu vari kuramba vachingowanda zuva nezuva vanenge vachida kubatsirwa. Saka kuti ndichiita zvokuti munhu anongouya paanenge afunga zvakuita sekuti zvinotinetsei nekuti remei,
nekuti kare munhu aingouya paanenge afungira aiwana ndiripo asi nekuda kwekuwanda kuri kuita vanhu semasvikira amaita muchiona vanhu vakazara panze apo nekuwanda kwavakaita zvaakungonetsa kuti munhu angomuka akauya asiwo tine vamwe vanhu vekuti zvichida vanenge vaine zvinhu zviri emergency zvakafanana nekuti pamwe munhu ari kutorwara zviri serious pamwe dzimwe nguvawo ari kupenga vanhu vakadaro tinogona kungovagashira chero nguva asi vamwe vanotoita zvekupuwa nguva nemusi wekuti vauye asi musi wemugovera haakashoma nekuti ndinenge ndiri kusabata semunhu anoenda kuchechi. Mugovera ndo Sunday ndo Saturday. Mugovera ndo Saturday. Mugovera ndo Saturday. Alright. Ndinenge ndichiitawo zvekuchechi. Okay. Handizonyanyi kuita zvekurapa vanhu. Alright. Aiwa ndinotenda zvikuru Mambo Nyashanu nekutsanangura kwakanaka. Right. Pane imwe nawo yandoda kuti ndingobate ndisati ndabva panapa Mambo. Tinotarisa kune vamwe vanhu kana kuti kune vamwe vabatsiri vanoita zvekubata zvinhu ngatiti kana kuti kudzura. Handizivi kuti imimi kusaidi kwenyu kwakamira sei. Munoitawo ere zvokuti kana kuti tombodilese pamba pane chikwambo handitika moenda kundobata chikwambo ichocho. Pane mubvunzo wangu ndepekuti pane vamwe vanhu wasinganyatse kunzwisisa nyaya dziri paya kuti ndinonzi pamba pangu pane chikwambo inini but ndinenge singachioni kana inini muchinge mazouya mubva mabata chikwambo chiya chii chinenge chichiitika kuti inini ndisaone kuti ndiri kugara nechikwambo kana ndiri kugara nepamba pane nyanga. Alright, maita zvakanaka. Chekutotanga ndechekuti kana usiri munhu anoshanda nezvomweya haugoni kuzviona nekuti hachisiri chinhu chinoitwa panyama. Isusu tinenge tichiti chinhu chinoitwa spiritually. Even iri evil spiritually zvayo yekuti zvinhu zvinoshanda nenhau dzekuroyiwa nekuroya. Saka pamaziso enyama haugoni kuona zvinhu zvakadaro. Zvinogona kurarama pamusha kana muropa rako iwe usingazvizivi ende usingazvioni asi chinozoita kuti uzova nekufunga kuti zvichida pane zvimwe zvinhu zvakadaro matambudziko unenge uchisangana nawo. Saka zvinhu zvekuti haugoni kuzviona nenyama zvinhu zvinoonekwa nevanhu vanoita basa rezvomweya. Vamwewo havo vanobhilivhawo zvekung'anga. Kune ng'angawo dzinogonawo kuziva izvozvo nekutozvibatawo nekutozviitawo. Kuchechiwo kune vanogonawo kuita izvozvo zvekutozvionawo nekutozvibatawo kana zvichinge zviripo nemutoo wakadaro. Alright. Aiwa ndinotenda Mambo. Saka ngatiti imimi munhu mamubatira imimi mamuudza kuti no zvinhu zvakamira zvakadai pamba penyu maona pamweya kuti pamba penyu pane chikwambo kana kuti pane chidhoma kana kuti pane nyanga munokwanisa kuibata. Ichokwadi ichocho ende mabva matopindura sezvazviri chaizvo. Kubata tinotobata sezvazviri nekuti imimi panyama muna chamunoona nemaziso enyama. Asi kana basa richinge razoitwa zvichinge zvabatwa munenge makukwanisa kuzviona nechikonzero chekuti hazvisina simba hazvisisina mhiko dziya dzakaitwa dzekuvanzira maziso enyama kuti zvionekwe nemaziso enyama. Saka zvikange zvazobatwa zvaapa munogona kuzviona nokuzviziva kuti ichi ndo chikwambo ichi iyi ndo nyanga iyi ndo musiyano uripo. Aiwa ndinotenda zvikuru Mambo Nyashanu nekutsanangura kwakanaka. Ndinenge ndida kuti muri Zimbabwe vamwe vanenge vasinganzwisi wanyatse kujekerwa wachiona kuti zviri kufamba sei. Right, pane vamwe vanhu vasati wakuonai wari kutotanga kukuonai nhasi. Saka ndisati ndabva panapa ndingade kuti mungonditsanangurirawo kuti Mambo Nyashanu ndezvipi nezvipi zvavanonyatsa kubata tingati zvirwere zvese here kana kuti ndeapi matambudziko amunonyanya kubata. Makambomataura asi ndoziva kuti pandauya panapa nhasi tichasangana nevamwe vanhu wasati wakuonai kana wasati wakuzivai watanga kukuonai nhasi. Zvakanaka munhu waMwari. Ini sebasa randakatumwa naMwari kubata basa iri handina dambudziko rakanyanya randingati Mwari vanorikoniwa nekuti chose chakaitwa naSatani Mwari vane simba rekuchigadzira nokuchiparadza. Saka zvinhu zvakati wandei zvatinogona kubatsira vanhu ndingazvitaura nemazita zvishoma asi hazvingaperi
vari nedzimba dzisiri kumira zvakanaka vakatizwa nevarume tinogona kuvadzosa. Vari kushayiwawo mabasa vaine zvavanoziva pamabasa avo tinogona kuzvigadzira. Vane zvikwambo zviri kunetsa mumisha, vane urwere hwekutsingwa kana kuti zvipotswa zviya, tinobvisa tinogadzirazve zvekare kuti zvisununguke. Saka matambudziko mazhinji ese anoitwa nokuda kwehuroi, aiwa tinobatsira. Ese anoitwa nokuda kwehuroi tinobatsira. Aiwa, ndinotenda madzibaba nekunditendera kuti ndinge ndichisvika panapa. Ndinokutendai zvikuru Mambo Nyashanu. Right, muri yeZimbabwe. Ndamborasikira nhasi kwa Mambo Nyashanu ndo kwandiri. Ndofunga vakuru vanoti nzeve hadzina munin'ina. Ndofunga mangozvinzwira. Ndakambouya pano ndofunga nhasi rinogona kunge rava zuva rechitatu nekuda kwevamwe vanhu vari kuuya kuinbox kwangu vachindopa mbiri nekutenda nerumbidzo kuti tiri kutenda Mambo Nyashanu nebasa ravari kubata. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vasingadi zvavo kubuda pamhepo, vanenge vachingoda kuita zvinhu zvavo vari private. Saka ndinokutendai zvikuru nekuramba muchitifollowa. Avo zvavo vanoti vane matambudziko ndofunga mangonzwawo munokwanisa kunge muchibata Mambo Nyashanu muchibatsirwa. Thank you very much, ndinokutendai zvikuru. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvikamu zvinoteera apo patinenge tichikubatirai nyaya dzakasiyana siyana tiri pano paTichCatch MTV. Thank you very much.